Kamera pambiri pedala mambo mtasi. Yeso sana ndio chukua. Yeso ndio chukua. Ndio pachana soni moshi. Ndiga pachana soni moshi. Marari mbasiro. Mari awe mbasiro. Amsoro ichangamira. Ndaraunda itwa Mike Nyabuka. Ndauyawo nenyaya yangu kuti mundibatsire kuyananisana nayo. Jaizo. Ndauyawo nenyaya yangu kuti ndakuyananisana na Tezara. Panauye kuti mukadzi alichambokweza ari kushamira. Asi kwekuti ndiende. Pana Tezara kuchasvikiki. Chaita kuti kuna Tezara kusasvikike ndechekuti nyaya iyi yakatangira pakuti pandakaroora mudzimai wangu ini takagara zvakanaka. Tagara zvakanaka. Ndikabereka vana vedu vairi. Chigara zvakanaka pamusha pevabereki. Vabereki vakashayika. Saka zvadaro tinogwe kwataimboita tichimbobatsirwawo nemudzimai wangu. Tichibatsirwa kudaro takasvika pakufunga kuti ngatitendeuke kuchechi iyoyo sekuti yaita zvechipostori. Muchipostori ndo mandakaberekewa inini zvaiita vabereki vangu. Saka taenda kuchechi ikoko tainamata ini ndichiendawo kuchechi ndichiendawo kubasa ndichiuya maweekends ndichienda kuchechi. Saka ndine maweekends andakazoita 3 maweekends ndisikauyi pamba. Pandakazouya ndakabvunza mudzimai kuti kuchechi kuri sei. Saka mudzimai akanditi ndaane nguva ndisingaendi kupi kuchechi. Ndikati wai usingaendi kuchechi. Akanditi ye pane zviri kundibhuwa kuchechi ko. Ndikati ndezvipi? Akangoti pane zviri kundibhuwa. Saka ndakasiya zvakadaro. Ndero ndakasvika iroro hanzvadzi yangu yakanga yauya pamusha ipapo. Saka ini ndakazoona kuti mudzimai wangu nemukadzi wemunin'ina havasi kuitana bhosi pangoti pamusha wani. Ndakaudza tete ndikati tete pane zvandiri kuona pakati pewarora wachi wenyu awo. Saka musati maenda sei maiyana ndisachi warora. Saka pakuunganidzwa kwatakaita natete ndo pakaenda kunobuda mukadzi wemunin'ina achiti chikuita kuti tisawirana panapa ndechekuti mai guru vari kufungidzira kuti munyaya dziri kutaurika kuchechi dzekuti wane boyfriend yavainayo inini ndirimowo munyaya iyoyo. Saka ndozoti panapa tisaite sei tisawirirane. Saka ndakadzoka bheki kumukadzi ndikati ko iwe ndambokubvunza wani kuti chiri kuita kuti usaende kuchechi chii. Ukanditi pane zviri kundibhowa. But ndakubvunza futi kuti chiri kubhowa chacho chii kuchechi ikoko. Hauna kuda kunditsanangurira. But wana zvakubuda chii nekurimwe side. Akati wafundisi wekuchechi ndo wakandiudza kuti iwe usazoudze murume wako kana auya. Tisu tichazomuudza isusu kana auya kuchechi. Ndikati kodai ndapedza gore rese ndisikaendi kuchechi ikoko. Iko kuine nyaya dziri kutaurika dzekuti iwe wane boyfriend kupi ikoko. Uchimirira wafundisi wewe. Musha wangu unotomwa nevafundisi ere. Akati indo zvakandara chii wafundisi. Ndakamuti chibva panapa iwewe. Chenda kumba kwavafundisi wawo boss ndo warume wako. Vanokutaura zvikuita musha mangu inini. Akasimuka kaenda kumba kwavafundisi wawo. Saka ndagara ndakati ndinenge ndaita mistake ndaenda naye kune wana kuwafundisi wawo. Ndakateerawo futi kuwafundisi wawo ndikasvika ndikakweshanana nawo ndikati imimi munosvika pasiji kutaura mukadzi wangu imimi kuti asandiudze zvikuitika kuchechi sei. Wakati aiwa takatya kuti pamwe munozogona kuzoita noise kumba kwenyu nyaya ikasazomira zvakanaka. Saka taimirira kuti iwe uye kupi uye kuchechi. Ndikasaka izvi ndachiuya chitaura yenyaya yenyu chiri kuitika ndichipi. Wakati ndo mabudira ari kuita nyaya yekuti mudzimai wako nemurume achataura nezita vari kunzi vari kudanana. Saka zvadaro ndakanetsana navafundisi vava ndikati saka muda kuti tiite sei nenyaya iyi. Vafundisi vakati isusu zvataakuita level ine nyaya isu hatichaikwanisi. Taakumirira kuti mabishop auye papa nemusangano waida kutwa kudhuze nekwatinogara. Kana mabishop auya ndo achakwanisa kusolva issue yapo. Saka ndakadzoka kumba nemukadzi. Asi takanga taakukwesherana ipapo. Taramba tichikwesherana kudaro ndakatora mukadzi kana naye kumba kwana Tezara. Ndikawaonesa kuti ndo issue iripo ende ndo zvaiitika kuti mukadzi arakuda kutaura kuti kuchechi kune nyaya iriko yekuti kwaita boyfriend. Wana Tezara vakati no nyaya yauya nayo iri right asi hatikwanisi kuisolva. Iwe dzoka bheki kuchechi kwako. Wadzoka bheki kuchechi kwako iwewe. Zvichabuda kuchechi kwako ikoko. Ndo zvatichazogarira pasi totaura. Musangano wechechi wakaitwa ndikatora mukadzi tikaenda ikoko. Tasvika ikoko bishop wechechi akati nyaya yenyu iyi kana ine zvekuti ine zveupombwe mukati mechechi munomu taakuisa kumaprofita. Ndichabuda kumaprofita iwe nyaboko ndozochatora uenda nemukadzi wako. Saka pakadaidzwa maprofita aisvika zvekuma 10 amwe andisingatozivi ini aingoya ma1 achidaidzwa. Upombwe hwakabatwa pakati pemudzimai wangu nemurume uya. Saka chechi yakati isusu zvataita izvi pachechi level tapedza.
iwewe chikomba takumisa chechi mtemo wedu chechi so aubvumiri kuti rambe tichienderera mberi chinamata newe waita upombo muchechi iwewe nyaboko tora mukadzi wako dzoka naye kupi kumba wadzoka naye kumba iwewe ndochadini zochaita ndakatora mukadzi ndikadzoka kumba ndadzoka kumba ndakatora mukadzi kakwira futi kumba kwawo nanatezora boza natezora wakanditi unozoya ne information ichabva kuchechi ndasvika natezvara wakaigarira pasi wakati iwe shamwari ka hauti uriri neinformation dzekumapostori enda kuti torere maprofita acho akuudza izvozvo uye nawo pano saka tikakweshana but wakanditi umbo hwako hwawaya nawo panapa hausi tangible unless kana wauya nemaprofita iwawo tikati aiwa maprofita akatongoyawo pachechi handizivi kwanoti sei kwaanobva akati saka izvo hatichiteereri saka ndakatora futi mudzimai haana kusara ikoko ndikadzoka naye pamba takagarisana but tagarisana kudaro so kakukweshana kakaramba karipo tichingokwesherana ende inini zvakanga zvava pamwoyo pangu kuti ai zvaitika zvakadai so ende murume wacho iye akabuda kuti arikufambidzana nemudzimai wangu ndaiti ndikabva kubasa inini pamba apa murume uyu ndaitomuona ndikatomosvika pakubvunza pamba kuti ko murume uyu wangu tinonamata naye asi pana panenge achimboteerani saka wepamba wakandipindura wakanditi anenge achiuya kunochajisa foni but ndakatasa distance yaaifamba kuti auye kunochaja foni panapa negosbon 10 ndikati komeso uma asi kuwana masola ere kuti akwanise kuita sei kuchajawo foni but ndakangosiya yangu zvakaita sei zvakadaro saka takagara tichikwesherana tichingokwesherana asi pamwoyo pangu inini zvaindirwadza kuti mudzimai wangu haangandidaro saka takagara zvakadaro mukadzi wangu akaenda kunoitwa secretary wasabhuku inini ndisingazivi ndakauya kubva kubasa mukadzi akandodza kuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndasecretary wasabhuku ndikati iwe unotwa secretary wasabhuku sabhuku achasakala kumbondirifoma kuti akukupa chigaro munharaunda zvinoita here akati ndozvinoripi ndikati alright no problem tagara kudaro mamovements emukadzi wangu akatanga futi haachagari pamba ari kuenda kumaworkshop asabhuku sabhuku unouya pamba pangu sabhuku unofona sabhuku unoita zvaanoda nemukadzi wangu inini kusvika ndakapesana ndisina control nemukadzi wangu nenyaya yasabhuku tokuenda kuJMB tokuenda kumameetings kwaita party kuna minister uri kuuya zvazodai mukadzi wangu acharari pamba achaiti sei saka inini marriage yangu yakasvika pakutadza kukundureka nekuti yakanga yemaoko mani masabhuku ndakaenda kumba kwasabhuku ndikaudza sabhuku kuti aiwo sabhuka ona ishu iripo ndeyekuti inini marriage yangu yakupwanyika nenyaya yekuti iwewe mukadzi wangu wasekretary wako iwewe saka sabhuku akanditi no nyaya yako ndaizwa saka ndakamuti bvisa mukadzi wangu pakusekretary wako saka sabhuku akati zvandoita ngezvekuti tinogara mameetings edu masaturdays ndichaunganidza komiti yangu ndoiudza kuti iwewe ndozvoita sei ndozvauri kutaura apa komiti yaari kutaura uri kusanganisira futi mukadzi wangu wacho saturday yakasvika ndakafonera sabhuku ndiri kubasa sabhuku aufa mazogara meeting yenye kuti mukadzi wangu achati taite chi secretary wako akati kwazoitika zvaitika kwamambo saka tichazoita next week yakasvika futi hapana result yakabuda ndakadriva ndikaenda kumba kwasabhuku ndikati sabhuku iwe ona ndiri kuti iwe usaite mukadzi wangu chii secretary wako but iwe urikuramba chii urikuramba naye sabhuku akasvika pakundira kuti shamwari chizwa iwe zvandakutaurira enda utonge zvekumba kwako ini nditonge zvekusabhuku wangu ndikati iwe utonga zvekusabhuku wako but uri kupinda mumba mangu kaiwe ona marriage yangu inini yakuita sei yakupazika kuti ini zvandizokutaurira kana wada iwe endesa nyaya yako kupi kumberi saka zvadaro ndakaona kuti panapa handani defeat musha wedu wakutongwa na sabhuku saka ndakafonera tezvara ndakabva ndaudza mukadzi uyu ndikati ini hangu tichaenderera mberi chidanana chadini hazvichaiti bhozi kuti tiite makwikwi mumba mangu inini nasabhuku nevanhu vari kuuya vachiti tiri kuita zvemisangano tiri kuita chii bhozi papa kuitika zvinhu zvakawandisa pamusha pedu saka ndakaudza mukadzi kuti inini handichabuda mukadzi akati haudzi inini izvozvo bhozi inini ndakaita sei ndakaberekwa ndikati no problem kana kuti wakaberekwa iwoka ndakufonera wana tezvara ndakafonera tezvara hanzvadzi yake bhozi ndo yakatambira mari yangu inini ndafonera natezvara tatagara tisina kana problem ende taitowirirana achitondida ndichitomudawo mamwe maproblems ese aitotika kumashure uku ndaitongoenda kwana tezvara rangu ndichitogadzisana zvisina problem ende ndakagara ndisina kana daka natezvara wangu asi daka rakazobva panyaya idzodzidzi saka ndafonera natezvara akati ngatisangane iri Saturday ndinoenda kubasa ndozobudawo zvekuma 12 ndikati bo ndakataurira mukadzi ndikati shamwari tezvara wati tidini tisangana sematauriro awakaita iwewe akati alright Saturday yakasvika ndakasvikira kumba kwasamukuru ndikamuudza ishu yakanga iripo samukuru akati kana yanyaya yekuti imimi makuda kurambana handikwanisi kuenda newe pamba patezvara asi dai wakuti muda kuyananisana imimi ndo pandaienda saka kana iri nyaya yekuti muda kurambana iwe wakuzvindira wakazviita sei wakazvimirira uende kunotaura natezvara wako
nyaya yako kuti auchadi mukadzi. Ndikati alright, aisi problem. Dzakasvika kuma 3 o'clock dzemasikati Tezara asati auya pamusha pawo. Pandakambomufonera akanditi ndiri kuuya. Ndopandazofuna futi zuva ratoda isoro. Ndikati Tezara ndichingori pamba penyu. Before ndafonera Tezara ndakafonera futi mukadzi. Mukadzi akanditi ndine zvakawanda zvokuti handisi kuuya ikoko kumba kwawo kwacho. Ndikati alright, ndafonera Tezara. Tezara akati shamwari zvandava kuita ndezvekuti ndikakusvikira uri mumusha mangu ndiri kukutema nedemo. Siya wataura zvodotara mumusha mangu iwe uite sei ubvemo. Ndikangokusvikira urimo chete ndiri kukutema. Saka mumusha pandakanga ndiri momo makanga mine mudzimai wacho newana vamwe vakanga varipo. Foni ndakafona iri paloud, mudzimai wacho achinzwa. Ndikati mbuya mazva zvataura murume wenyu ari kunditi taura zvawafambira mumusha medu ubvemo, kangosvika urimo chete ndiri kukutema. Saka ini zvokuti ndisvike ndi panapa ndozotemwa azviite sei azviiti. Ndakaombera ndikati mbuya ndiri kukumbirawo ndiro. Mbuya wakatuma mwana akatora ndiro akandipa. Ndakabudisa dola papa chine madola ane anga ine chiuyu kunze so. Ndo andaisa mplate kati mbuya inini mwana wenyu andichadi sei andichadi nekuti ndo zvatawana sekuru pafoni mimi muchidini muchizwa. Saka ini ndozvika parapa ndikaita sei ndikauraiwa. Ndakaombera ndikabuda. Ndichibuda ndakaona mbuya chinonga dola riya akati iyi nyaya makutaura munome kuti makubvisa gupuro ndiri ndega azviiti. Ndikataiwa zvamuti muri mega azviiti. Bozi foni yaita wapa loud speaker mimi muchite sei muchinzwa. Ndakasvika ndikapinda mota, mbuya wakatira negupuro arozoti wakafamba sei bozi ndakandamutsa mota ndikaenda. Saka ndaenda kudaro ndakadzoka futi bhegi kuna sabhuku. Ndikasabhuku shamwa ini ndio process yaita sei yandatora. Mukadzi uyu ndaendesa gupuro kupi kumba kwake. Saka iwe zvoruta zvokuti unoramba achiramba ari secretary wako ameno zvakwauri mushanda sirani ndasira iwe. Sabhuku ati shamwari enda kwa Ishe wotaura nyaya yako ikoko. Ndakaenda kwa Ishe chida wanyika. Ndaenda kwa Ishe chida wanyika ndakasvika ndikawaona. Saka ndakataura sekuti ndaida advice. Ndo mamirira akaita issue yangu. Tezara haana kuya mumusha make, mukadzi waramba futi kuya ikoko. Sabhuku uramba achishanda nemukadzi wangu achita secretary wake. Saka ndibatsire pa issue iyi. Inda kuti mukadzi andichati sei achakwanisa kugara naye. Because mukadzi wakutomwa na Sabhuku. Saka Ishe akanditi advice ndiri kupa ndeye kuti wakaita mistake wakaendesa gupuro iwe. Dai usina kuendesa gupuro bawakaramba uchitemera mukadzi usvika wamubata sekuti iwe kuti ma movements ari kuita auchamanzwisisi. Ndikandinomubata kusvika rini. Ini ndiri kubasa ma movements achiitika kupi kumushow. Saka iwe ndozotuti kwa advisor. Kana ukati ndipinze mudare issue iyoyo ndiri kukutonga futi ndichingoti mukadzi ende wako mumusha imo mahavimo. Saka ndakazasa kuti kwekuenda ndakanga ndisina. Sabhuku waramba akahodha mukadzi wangu era gupuro rawakaendesa. Saka ndakasvika pakutogumira kuti ndoenda kupi mumusha umu. Mukadzi uyu agara mumusha umu akatanga kuita zvaanoda achizvitonga. Musha uyu ndiye wabereki. Pamba apa pane munin'ina wangu nemukadzi wake naye iye. Pore magetsi atakakati adhonza kuti tise mumba yevabereki. Nyangwe hazo wanga wakafa asi poiro raifanira kufidha main house yevabereki. Then tozoiswa hedu tumwe tumapazi tunopindawo mutumwe tudzimba. Amai avo vakaenda kunodropesa magetsi aya mukaboisika ikadiki kavanogara ivo. Magetsi aya haana munhu unobenefita pamusha ipapo. Nemunin'ina wangu havataudzani nemukadzi wacho havataudzani. Maelectrician pakaya akachuba ka 1 room ikako. Haana kuziva kuti pane pakakukweshana kari kuitika pamusha apa. Wakaisa malights nekubheki nemumasaidi kuti pamusha pese pajeki. Amai avo vakakwira vakabvisa light drive nekamusha mewabereki wangu inini. Ndikasara riri muboisika make. Izvozvizvi akaenda futi kunodhonzesa mvura pamusha pewabereki wedu isu parikugara munin'ina wangu. Mvura iyoyo haimwiwi nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu anotofamba kunotora mvura somewhere asi pamusha pane mvura. Saka mukadzi uyu aisa division mumusha medu. Adaro baba wangu inaina mara junction pamusha apa pasingabvumiwi imbwa pasingabvumiwi chichi. Madhawa wakaenda kunotenga German Shepherd zvakadai. Saka izvozvizvi German Shepherd iyoyo yakatosvetukira munin'ina wangu akarumwa. Wana wemunin'ina wangu inini pamusha apa vanotofamba nemadziro emba kusha imbwa iyoyo. Isusu ukama chakuti tisvike pamusha apa tisina kuaprocha amai avo kuti vatibatsire imbwa iyoyo hapasi kusvika. Saka munin'ina wangu arumwa nembwa isina kubayiwa haina makadzi haina chii. Arumwa nembwa iyoyo. Amai avo vakatora munin'ina wangu kwakuenda naye kuveterinary panzvimbo yekuenda naye kuchipatara kusvika 3 days dzikwani munhu arumwa nembwa isina makadzi. Ndakazoona callback mufoni mangu ini ko mufana aruda chii because airtime inomunetsawo. Ndakamufonera akati mukoma kuno hachagoni kufamba ndakaruma nembwa. Uchirumwa nembwa kuita sei ndo zvakaita. Saka wakamhanya kuklinika kuti ana kusa kuklinika mai guru akanditora akaendesa kuveterinary. Saka veterinary akati isusu mumakombiyuta medu tiri kuona kuti imbwa iyi haina chii haina mapapers. Taakumirira information from Harare
kana information yazouya kuti pamwe wedze mapapers ari kuHarare tozokuendesa kuchipatara iwe ndikati for 3 days uchichirwara ndakafonera polisi kwa DC ndikati no issue mningi wangu yakaita so inoitwa sei kwasa mite kuti atomhanye kuno kufasta fasta ningi wangu akaenda ku police ni usiku ndo pakazofonera mai yako kuti mimi mukasarapisa mwana uyu kwa ndakuvhurira ichi docket ndo pakazakasa kutanga kwenda mai yawa nemningi wangu kuti kunomurapisa saka mushamedi isusuka maita division na mai yawo vari kuita zvese zvavari kuda pai mumushamedi nekuda kuti isusu saka avoida kutaura nawo because vari violent and vane zvimwe zvavanenge vachitemba nazvo zvekuti sabhuku vanomira naye vanomira nezvakawanda asi nhangu ndakaita mutete kana wauya kudara hapana chinhu chinowanziridzwa saka ukaita iwewe ndambozwa pasabhuku zita rasabhuku hausuda kutaura zita reboyfriend hausuda kutaura zvinhu zviri kutembwa nemukadzi uyu hausuda kutaura saka tokubatsira sei aiwa ndinotaura mama taona kuti mai ava wari kutemba sabhuku wari kutemba ishe ukati nezvimwe zvipi wari kutemba chii futi chikomba chakabatwa kuchechi nekuda kwekumeshana mazita kwandiri kuitawo chakapesa chandiendera kucivil court kunondiita deformation of character chinonzi Chimunda zita rakanonzi Chimunda ailoja kudhuze nekunogara amai ava kumba kwawo ndokwailoja saka pandakada kuzama kumbofonana naye Chimunda iyeye foni yake yakazopesa yakudai wanatesvara wangu munozona saka ndakapesa ndakonoti kuchikomba chandida kufonana chakutotaura futi nanatesvara asi inonzi Chimunda chikomba ichocho mukadzi wangu mumusha ari kutemba nasabhuku nyamunokora njera je sabhuku nyamunokora pasarupinda ndopo mudhara ni anopfeka ere wakutorwara akatosiro sekuru wenyu wapa aiwa tongona nyamunokora aizi sabhuku mawata moveti sabhuku mawata akazoita developer problem iyoyo po apo yasabhuku munyowani saka inini uda kuti kubatsire ini ndira kuyananiswana natezvara kuti ndikwanisa kutaura issue yangu sekuti ndakamboenda kwakaramba kuya mumusha mawo ende uyezve mukadzi uyu achiri mumusha mangu akafuma aona problem kwekuti ndizoenda handina right tikaiti kubatsire maybe pamwe pane pasitorina need kuti mukadzi uyu atombotaura because inenge iri waste of time kana tiri kucustomary law there is a procedure that should be followed kana uda kunoroora nekana uda kunoramba mukadzi samukuru wako akaenda kukuroorera is the same person futi anofanira kutakura niniyoyo mari yako yekuti uda kuenda segupuro handizvo iwe ukaenda wega iwewe hapana nokuzwira tsitsi ko ukatemwa you cannot be your own judge yenyaya yako let other people judge nyaya yako kuti iite valid and saka chekutanga chawakanganisa hauendi wega kunopa gupu rero kagawana samukuru wako waende that's the customary procedure haarambi kuenda because hakuna hondo chirikuti kuite hondo is your presence saka iwe avoida presence yani yako mwana uyu wanoenda ende kana waripo wana samukuru wanika waripo wana tezwara wazvo towataurira zvo kuti zvako hazvidi hazvibvumiri iwe uite zvokuti then the other issue yawakakanganisa you cannot rely on mapostori kuti akutaurira kuti mukadzi wako ari kuhura because kutaura nemapostori kuti mukadzi wako ari kuhura that's not evidence because mukadzi pari hauna kumubata hauna kana any other documentary evidence yekuti ndakazoona pepa rakati kana ndakaona mufoni mune message kana ndakaona paine chakati hakuna asi pamwe mapostori handiti pamwe it's out of jealousy kuti mapostori anga ari kuda kuchechi iye ndobva avarasisa saka kuti the only way out kuita sei ngatimufixe so we cannot take that as evidence yekuti munhu that's why uri kuona Chimunda akukutora kunokusungisa civil court nenyaya yedeformation of character. The reason why akukutora Chimunda aine mukana kunokutora kuisa civil court because hauna evidence yekurakidza kuti Chimunda udanana nemukadzi wako. So you cannot rely on prophecy. Ko kana iri false prophecy
asi wauraya mhuri yako, wauraya imba yako, wauraya marriage yako. Pamwe pacho tikazvitarisa, iwewe mukadzi wako wanga uchikumuda here, because you can be looking for ostensible reasons ekuti uone marambiro emukadzi. Unokwanisa wanga uri kutsvaga reason ekuti ndopinda nepapi because mukadzi uyu hanchamudi. Vatakatita naye mumunda inini kuti mukadzi wangu ndaitomuda ende mukadzi wangu ndaitomuda. Yes, ende chimwe chandiri kuda inini inzwa, pane zvimwe zviri kurakidza zviri kuitika mumusha, iwo zvausiri kuona zvandinoda kuti uone. You cannot rely on my nini kana munin'ina wako kuti akufeed information about your wife. Ko mai kuru wakatanga wakuenda una baba munini, wakati baba munini muruziva here kuti mai nini wane boyfriend yake nini, anofila sei? Amuzendwa anofila sei? Hapaiti mushandisi. Saka tikuti imwe evidence yamuri kushandisa kana kuti vanhu vamuri kushandisa sema witness hawaitiba, because you end up zveshuwa musha unodii unoparara. But iwewe pachezvako think about your own family. Andizvo, funga iwewe nezvemhuri yani yako uri one, kuti mhuri yangu inini ndine wana wangu 2 nemukadzi wangu, tine pari kuti chii, panoti isusu iwewe nemukadzi wani newana wekuti nyange mangwana iwewe ukafa, wana wako chinhu chavanoclaima i2 rooms dzaiswa magetsi nemukadzi wako. Hawaclaimi mai wako bai wada kuti iswe magetsi, because imba yabai wako is state house. Anyone can come and claim that house. So zvekutaura kuti zodiwe pawakaisa magetsi ukuwanga urisa magetsi, hauna unga wataura nemukadzi wako. It means sesai nekuti hamunogara pasi mukawira kuti magetsi tikuisa papi. Wodai mamakawira kuti magetsi tikuisa papi, maisazomboisa magetsi kustate house muchisiya mukora marora muri kurara. Handika paunouya unorara mumba kwamai yako erika unorara mukora. Saka sei waida kuti mukora musaite magetsi yomuri moma unosvikira? Aiwa sepamusha pamwe pataigara aita contribution nemunini. No, izvazvo ndosandoti contribution yamakaita nemuning'ina hazviiti kuti muite contribution nemuning'ina. Maini namai kuru are not on talking terms. Maini baba munini namai kuru they are not on talking terms. Saka agreement yamungaita ipapo ingabudira ndeipa. Agreement yo yakatika before sata takukweshera. Ndozvandotsvaka, but unofanira kuona kuti times have changed, situations have changed. Apa pasina kuwirirana apa, nyangwe sadza rubikwa namai kuru, mai muning'ina wako hachake, mainini hachake, iwe wacho rubikwa nemukadzi wako hauchatodyi because pane ruvengo. But don't forget kuti mukadzi iwe utaura nezvake uyu ndiye wawakatata naye ukaita wana wairi, ende wana wairi wari 2 waruda baba nani namai. Hatisi kuramba kuti wakadzi vanohura, wakadzi vanofarisa dzimwe nguva nevarume futi vanodini futi vanofarisa zvavo. Saka tikuti sungaite sei, let's take it in kuti vanhu paimwe nguva vanhu vanodini vanofarisa, asi kana vanhu vafarisa izvozvo hazvifaniri kupwanya chii mhuri, hazvifanirwi kupwanya chii mhuri izvozvo. Ndinogara ndakataurira vanhu vakawanda kuti kana ndisisadi mukadzi wangu ini handichaurwi nemunhu bauti uchiramba mukadzi. Ini kana ndisisadi mukadzi wangu ini ndotaura ndega kuti handichadiba. Reason yandisisadi is 1, 2, 3, 4. Kuramba mukadzi for no reason haisi mhosva. Mukadzi handichamudiba, ndaona uri nani, haisi mhosva kumuramba. Unokwanisa kungomudi ungomuramba vhura kuti shamwari nini zvichanditiri pamwe haugezi, pamwe unopinda magumbeze ndinozwa kasimero handidi. Handikakandiwa. Saka inini am trying basa redare rino handi rekupwanya chii mhuri baka rekupwanya dzimba, asi ndeedze kudziwakiridza kuti dzimba dzimire zvakadii zvakanaka. Vanhu vakaita semasabhukwa wari pasi pedu tinovataurira how to behave kana ari kumisbehave. Iwe kana usingadi handizvo haudi, saka sabhukwa afanira kumanikidza.
Andizwa. Pamwe pacho pamwe mustori pabamwe muri kubasa. Vanhu vane dambudziko ngevanhu vamuri kuona vakagara awo ivo wavo ndo vane dambudziko because pakazi toda sekitari wasabhuku ndo vakavhotera mukadzi wako ngozi kuita musekitari wasabhuku unotovhoterwa, kuita chairman wevidiko unotovhoterwa ngevanhu ivo wawa. Wapedza kukuvhotera mukadzi wako wobva wauya kwawiri kuti mukadzi wako urudiwa nesabhuku. Kuna sabhuku kune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Sabhuku ndiye anoona nezvesocial welfare, sabhuku ndiye anozoya necommunity service, mabasa ari kuitwa kuti mumabhuku ndisabhuku, nyaya dzedevelopment dzese ndedzasabhuku, nyaya dzebhimu ndedzasabhuku, mari dzemakuwa kwafiwa ngedzasabhuku, mari dzekuti kumatombo kurigadzirwa matombo ngedzasabhuku. Saka sabhuku ne basa rakawanda rekuita. Saka kana waita sekitari wasabhuku newe wano basa rakawanda. Saka ipo papo ngazvisakushamiseba kuti mukadzi wako aramba achinzi nasabhuku enda kwakati nakwakati. Is part of the job. Asi hatisi kuti kana waze ndonyore magwere chiendawo wonyore chii magwere wodzoka kumba nguva iripo woita basa rani ramai. Usabatanidze magwere newe watu wanyorwawo uchinyora mabhuku yochinyorwa kana zvokuti munhu anobva kilomita away kuya kochaja foni wobva wati foni iri kuchaja iwe uri kuchajwawo. Aiwa izvo zvatibvumiwa. Tiri kuti isusu muridzi wesola, muridzi wemusha ndibaba. Kana akati handida hangu vanhu ndachaje foni pana haadi hake chironge chake musaite chii munozwa. Pane kaprogramu kaisobuda paTV kaizani chii baba munini chii kana wasikati don't force kepaTV kaibuda kudhara don't force kalipo. Saka musamanikidze munhu kuti ade zvinhu zvasingadi zvinouraya chii marriage. Tarisai nhasi maapi apa mauya apa chamawinga apa yenyaya chii inyaya yesabhuku inyaya yemapostori. Imi chakazoti muende kumapostori ona boyo yapinda jignation chii ijeke mapostori majeke hakwiri mugomo. Asi awo wataura kuti avanga mapostori asi baba wake uyo wataura kuti baba wake anga ari mujeke. Chakati muchinje wekubva kujeke yababa kuenda wamapostori mamu ine dambudziko rei. Kuenda kumapostori kako ndokwazonza German Shepherd kamuyadhi wona vanhu maakurumwa. Ukaona samusha kupota nemaziro kukumbira mukadzi kuti ndopinda here pamusha pake kuti German Shepherd yembwa German Shepherd yemukadzi panogarika sei andizvatutaura. Tiri kuti isusu bambo, this issue is between you and your wife chete. Don't involve other people because already mapostori iwawo ndirini I can take them to task. Hakuna postori kana church inobvumidza kutaura chiprofita chechikomba. Handisati ndamboiona chechi iyo. Hakuna. Kana ukaenda kwa Johani Marange chaiko munhu anobatwa kuti zveshuwa uyo mukadzi wapomba nenhingo wapomba. Asi haumbozi chechi yakamira pamberi kuti mai yawo wapomba nababa wapomba nhingi. Hakuna. Chiprofita chinongotaura chete kuti mai famba nenzira yakanaka. Iwe baba famba nenzira yakanaka. Asi hawatauri mazita echi. Aya mapostori anobva ataura nemazita. Pane something chisiri chii. Something is not clear because iwo mapostori then can be taken to task. Kunzi izvozvo is information of character on the party yemukadzi anokwanisa kusuyiwa because haana evidence because ukazi evidence yemweya
unotati wanomira mukoti kuti mweya wakati wanga mira here mukoti kutaura kuti mweya wakati azviti chatuita isusu bambuka mukadzi uyuka mune mazwira akawandisa ekuti mai havari kufamba chii zvakanaka, asi chinobatika chekuti muende kumuramba nacho hapana. Saka because of that munoramba muine dambudziko. Anaka murwa ipapo munoramba muine chii dambudziko. Chiri kudiwa batai tsuro iri panzvimbo. Nhasi uno handiti mataura chimunda, handiti kuti chimunda ndiye urikutamba bhora, handiti chimunda abva atoenda civil court, iyo zvakusungisa. Saka uchazvidefenda sei? Because hauna pawakabata chimunda, hauna pawakamuona, handiti you are relying on mere prophecy. Zvatozva kudobatsira kuti izvozvo mudare ine court of law prophecy haishandiba, because court kunodiwa tangible evidence. Ndiyo inozi munhu hazi mune mhosva kana kuti hauna mhosva. Alright, nhasi uno ndauya nemuprofita ndobva muprofita ndionori ane mhosva apa. Muprofita vatoti une mhosva, saka ndobva ndanonyorai pasi reo C4 nyorai une mhosva. Azvibudi kuchechi dai ukati ongorore futi kuchechi ka uchaona kuti kuchechi kune zvimwe zviri kuitika kuchechi zvakawanda zvausingazivi. Mainini ulipi mauya naye ndaizodawo muonawo mainini iyeyo, because ukaona mainini anokwanisa kushinga kukutaurira kuti baba mukuru mai kuru une nyaya dzake kuchechi dzekupomba chada kuita pamapedzisiro urudei. Mai kuru waenda then what? Mai kuru waenda then what? As mainini wada uchadziswa foni kwa munhu. Anakamukona ngati apa tinobatsirana kuti in future ka nyangwe vanhu vari kuwamwe vari kunzofu, it should not be as easy as that kubreak a marriage. Kuti marriage inongo breakwa nehearsay, kungoti ndanzwa kuti marriage yobva yatobreak. No, pachiwanhu chedu isusu hatibvumiri zvakadaro. Marriage ukaona yasvika pekuzi hai yadi yaramba, pane zvikukutu zvinenge zvadini. Nyangwe bhaibheri chairo rinotaura chinhu chinorambirwa mukadzi chete ufewe, asi unofanira kunga wamubata ari kudini, ari kufewa. Ndo chinhu chiri important. Then chimwe chiripo futi nenyaya yekubva pamba. Nyaya iyo iri kubva pamba, mutemo zvaunotaura, yes mukadzi hauchamudi, asi the process yekumuramba haisati yadii, haisati yaitwa, haisati yapera. And because of that it means kuti mukadzi will stay put pamba ipapo kusvikira process yaita sei, yaitwa yapera, zvoitwa zviri official kuti zvoitwa mai wadii wasumuka. Then tiri ipapo pane imwe futi yekuti mune wana wairi, wana ava wane makore mangani? 17 years ne 22 years. Saka 17 years ne 22 years pari kutoreva kuti we22 years uyo ndiye haakunze chete, uyu we17 uyu achuda mother's care. Saka kana ari kuda mother's care we17 uyu, mutemo unoti mwana kusvika 18 handizvo ndokwaunokwanisa kumubvisa pana mai. Asi kuti umubvise pana mai pane mamwe maconditions anofanira kutariswa first, ekuti kana umubvisa pana mai une here kwokunomuisa. Ndo chekutanga. Chechipiri, kana mai wamuramba ari pambapo, ane here kwekuenda kana achinge abva pambapo kwokunogara newana.
kana asida it means kuti iwe ndio uchabva pamba mukadzi osara achigara pane wana kusvika wana wasvika the age of 18 then mwana asvika the age of 18 iwe wodini wodzoka pamba pako mukadzi woenda kumusha kwani wake. Saka izvozvo zvinhu zvinofana kuongororwa zvese izvozvo kuti mutemo uri very stable izvozvo zvinofana kudii kuongororwa izvozvo then kana maongorora izvozvo zvinhu zvoenderera mberi. Saka chandiri kuda inini chechekuti ndandoda kuedza kubatsira taurai tizvo gara impasa pamusoro changamiri ndoda kuresponda zvataurwa ndibaba walinse Cornelia Maura. Baba walinse zvese zvaataura zvizhinji zvacho ndirupokana nazvo. Chekutanga chandurupokana nacho ndechekuti izvoni iye wakandiendesa uchechi ndikasvika ndikaprofitwa ndikazi ndapomba izvozvo zvanditozviziva. 2 chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti murume uyu kubva kwakaita pamba achiti uri kuenda ubasa wakatoenda ubasa aine support yabva kwandiri nini hama dzangu obva asvika bva aendeswa kubasa kwaMutare aenda kubasa kwaMutare 2013 mukomana wangu mukuru ane 22 years anga ari grade 4 mudiki wane 17 years anga ane 4 years wangu asati atoenda kuchikoro. Takagara pekutotanga aitanga achingofona achipa excuses ndazodai kubasa handina time chichi ndichingozvigamuchira gore baratoti dha munhu uri paMutara ndikati amen pandanyarara kubva pakapera gore handina pandakazombomufonera kana umuti ndiri kukumbira chakati kana kuti chakati chazodai ndakabva ndangonyarara ndikati ndoda kuona kuti iyo doita sei pandanyarara 1 2 vini handiziwi iko yake hakuna soti yake hakuna school fees yake zvese ndakayarutsa wana wangu up to now mwana une 22 years izvozvi urushanda maMutare ndini ndinoziya ndindakamutsvagira basa mwana yeye auya achimutora ndati mwana zvanyora form 4 wafera wabuda ne4 ma subjects regai ndimudzosere kuchikoro anyorere mwana wangu tangaita ma lessons kuti aine zvaakagaya zvaakafunga zvipamberi handizivi wabva tangopa mwana pressure uya kunoku ndoda kuendesa papoli mwana inibva ndati ndi baba wako andikurambidzi kuenda kunani kuna baba wako enda kunani kuna baba wako wobva aenda mwana gore 1 mwana wakandogara hakuna poli mwana indoti ndazienda wapiwe quotation yezvirudiwa papoli paya hakuna respond rechi 2 ndichidini ndochitora zvere mwana kuunzepi kuunza kumba ndabva ndazomutsvagira basa mwana obva aenda ubasa. Saka ipa baba 11 years dzese idzika idzi ndandisina kugara ndakangogara nguka pamba pangu ndiri pamba pangu hana chakataura neni ba zvese zvaanotaura zvekuti kwazi wakanditi kwazi handichakudi hapana ba dai anga akanditaurira kuti haichandidi baka pasina kana problem ini kugara kwakurugara wana mujubheke wakaenda wani kujubheke wakachona wakadzoka saka ndaifunga kuti ndisaMutare ndozva ndaifunga ini ndaifunga kuti saMutare uchadini uchadzoka saka saMutare hana udzoka chakazondishamisa saMutare wakazodzoka manje urupiwa information yekuziva kuti ndizoite secretary wasabhuku ndakazwa secretary wasabhuku saMutare adini ake aenda saka wandaienda kosuma kuti sabhuku uri kukumbira kuti nditwe secretary wasabhuku ndiani papasina ndandazvigarira ndakaita secretary wasabhuku zveshuwa wobva auya kwasabhuku kwekuya wobva asvika kwakuti kuna sabhuku daidza committee yako indidzingire mukadzi ururambira paumba pano sabhuku ndopakadaira kuti zvapinda papi inini ndini ndinoti era vanhu varambani ndinorambanisa vanhu zvemakamuroora makamuroorera paumba pangu bvatanetsana basi yatuka sabhuku urunyenga mukadzi wangu saka urudini uri kuramba naye sabhuku bva adaira akati ihumbai mwana wani mwana wangu masoko orutaurayo haaiti ba mangwana unozozvidini unozozvimiririra sabhuku bva adaidzira meeting
pakitakaenda village assembly sabhuku akabvata rakati ndo zvandakasangana nazvo. Vanhu vangoti ayo kana iri nyaya yekuti haasuda mukadzi unoenda kotaura kwaanofanira kudini kutaura kwete kutaurira sabhuku. Hadzisi nyaya dzinotongwa nesabhuku dzekurambana kwevanhu. Tabva tagara inini hapana, inini kana kunyepa murume uyu haana kana single day rakataura nini. Kana foni yangu cheko handifoneri boko. Ndobva ati kwabva uya kwaishe Chidonyi. Abva asvika futi kwaishe Chidonyika ngoma ndiyo akati ndiruda kuti mundidzingire mukadzi urambira pai pamba pangu. Aobvoti isusu tisu tinodzinga mukadzi wako. Mukadzi anditi ndiwako ndiwo kamunza pamba. Tisu tinokudzingira here kana kuti iwo ndiwo unodzosera kwawakamudini kwawakamutorera. Uyu changamiro yabva adini bvafona kuna sabhuku bvataura. Sabhuku bvatoti nyaya iwo zvakamboitikawo futi kupi futi kunoku asi ndo zvandakangomudino futi zvandakamupindura. Wabva asiyatuka futi George akati ndinokuisa muasidi nini urunyenga mukadzi wangu chibva wagara naye. Bata ini bvandangotaurwa bvandazviginwa ndikati kusvika azodini azonditaurira nditi munhu wacho ndini here kusvika anditaurira kuti nyaya yake yakambomira sei. Tagara obva azouya azwa kuti sabhuku wachinja kubva una sabhuku Neva pana sabhuku Charles Nyamunokona. Vauya futi urungotaura futi nyaya yake. Uyu Charles akati nyaya iyi makambouya saka pemakauya yakazi kudini. Ini ndinototanga ndarifeya kuna anga aripo nekuti uyu uri pa next door pangu. Kwabva wataurirana. Uyu akati inini nyaya takangoiti isusu haisi nyaya yani nyaya yedu. Takamuti ngaaende kotaura nyaya yake kuna Natezvara wake. Kwa Natezvara kuya anodimba haana kuuya. Tabva tagara. Aingoti kana kuti akazwa kuti pamba ndaita kanhu kandaita. Magetsi aritotaurwa yekaya. Dzimba dziri ndinogara dzimba dzana mbuya. Handisogara dzimba dzana mbuya. Dzimba dzandotogara inini bedroom rangu flat yacho hoko akaisa hoko nditezvara wangu asati afa bei. Ndiye akandiroera hoko yekuti wakai apa. Tatomboti tudodzika kuzasuko zvikazi aiwa mukadzika kuzasuko kana inini ndiri panapa ndinoonekwa ndiya. Kozowaka edu kitchen yetakazowaka wakazoisa hoko sekuru anga afa wakaisa hoko ndimukoma wake ndiye akaisa hoko. Saka dzimba ndinogara dzimba dzewanhu dzacho handichazvizwisisi ba. Nekuti kana waisirwa hoko wazigara apa ndopawapiwa wawaka. Magetsi ndinozere magetsi enda waise uko indirugara apa. Zvino zvingabuda here. Ndoze ndoise magetsi uko indirugara apa. Ndakaisa magetsi imba yandirugara inini. And after all handimanikidzwi ba kuzi ipo uyu. Mari ndakabhadhara ndega mari yangu kuzesa inini. Ende pore magetsi iro rezesa iro kana vanhu 3 kana 4 munotora. Uchienda bhadhara connection fee yako richiuya richiswapo ichiendawo korudini koruda. Handisiziva kuti problem yawo iri papi neni ba. Mvura ndakadhonzesa mvura yangu yezino. Ndiroshandisa ndiri pamba ndinoona wangu. Ndinobva ndazere usaite chinhu. Ndakada kuti ndiwake ka 1 room kekuwedzera because ndirugara 1 room newana iwo wakakurira mu 1 room imomo. Kuda kuti ndiwedzere hauya achitaura neni zvomuruzwa kuti mudzimai wangu ngezvepadare. Hauyi ba achitaura neni. Unobva andoenda straight kune munhu wazwa kuti ndiye auya arunyora apa kana kuti ndiye angarisa quotation ndokwaanoenda kofaira ikoko. Wozondozwa munhu kuti pomba penyu hapadini ba. Hapasvikiki. German Shepherd. Imbwa haisi German Shepherd. German Shepherd imbwa. Haisi German Shepherd. And after all kuchechi kwarutaura kuti kwendirutoenda izvozvo ndiye akafonera mufundisi. Halo mufundisi, ndiri kumbirawo mutambiropo mhuri yangu iyi. Batai nayo. Kusiya antipereka kuna mufundisi kuchechi kwacho kwati ndakatama ujekenisheni. Ndiye akandipereka kuna mufundisi. Iyo bvaenda ake kwa mudhari. Ndiye akasiya apereka. Ndaida kuramba ere baba ofona kuti endai kuchechi. No, it's okay. All right.
Alright. Apa ndazwa dzikisa imoba. Ndazwa kuti nenyaya 11 years. 11 years musinombo yapota. Muruti bota iruyiwa ndiani? Mirai tisema. Don't ndizwe bamu. Ishuwa imirei yekuti hamusati mapinda umbaumu for the past 11 years mumbaumu hamupindi ba. Ishuwa here kana kuti manyepo. Pamakore manyepo. Imimi hamuruziya mangani. Ndakapesera kuwadzana nemukadzi uyo 2017. Already 2017 we are talking of almost 7 years now. Usingapindi mumba memunhu wauti mukadzi wako. Unozwa kuti mutemo unoti chii? Mutemo izvizvi unozwa kuti uri kuti chii? Kuti ukaita makore mangani usugara nemukadzi wako panonzi makore mangani usiri kugara nemukadzi panonzi marriage hapasina. Unozwa kuti makore mangani? Unozwa kuti makore mangani? Endawo werenge 2017 New Marriages Act uziwe kuti usakagara nemukadzi muchigara semuimba for makore akati nguva yakati hapasina marriage. Because iwewo izvozvi right now urumbogara nani uye zvekupi? Une mukadzi newana waini. Wakadzi newana 2. Une mukadzi newana 2. Kwamtari. So in other words, you are trying to push this one out so that uye nemukadzi wako mai mutare auye kumusha manje. Ndio zvakuita. Ndizvo here kuti mune umwe mukadzi? Inini kuenda kwandakaita kwana Tezara. Ishuwa here kuti mune umwe mukadzi? Ishuwa mukadzi ndanaye. Mune umwe mukadzi anditi? Ndanaye. Saka chiwakire mukadzi wenyu somewhere else. Yes. Because mukadzi iye akambona nyaya ipa akanambokutaura kuti procedure yamuri kushandisa pane pamuri kushandisa pari wrong. Because imba yavakwa ndimai yawa munozadudwa imba yavakwa ndimai uyu akamuka asipo ndeye wana wake. Wana wenyu vari kwamutare hauwi kunotora imba iyi. Ndizvo zvandakaita mama. Ndakatouya kuna sabhuku. Izwai bambo. Musadaidzire masabhuku nemadzishe kuda kuwashandisa kuti zviro zvamuri kudai muzviite. Da kupindura pekuti handisi kuwadzinga pamba nenyaya yekuti ndakunza mukadzi. Kuna sabhuku chale kwaroti ndakaenda kunoti adzinge mukadzi. Ndakaenda kuna sabhuku chale ndichida kuti andipe tsamba yekunditi ndine kunotsvaga imwe piece of land somewhere wamusivillage. Kwete zvokuti ndakaenda kuti ndida kuti mukadzi uyu abve muvillage. Ndakaenda kuna sabhuku chale. Kana iwewe izwazvo. Kana iwewe according kusamoni samoni riri kuti werenga futi. Werenga samoni. Akamangala achiti mukadzi handichamudi asi ari kurambira pamba pangu. Amen. Ndio mission yamauya nayo. Saka ivi kana muda kotsvaga kokugara kumwe chiri kukutadzisai kuenda kotsvaga chii? Sabhuku harikanozokupai tsamba maona kwamuda kuenda kuti maakuda transfer letter yekuti ndaona pekugara sabhuku. Saka sabhuku yakuti chindipawo tsamba ndizwe kuti wakabva zvakanaka here kwauri kubva kuti ndikwanise kukupinza mubhuku. Zvino hamupiwi katsamba yekuenda kwamusati mazikanwa kuti muri kuendei. Pamusoro tsamba wakauya akatokumbira achiti ndikukumbira kunyorerwa transfer letter yekuti nditambirwe kuna sabhuku. Handichazivi sabhuku zita racho ba. Imi mana kumanika bridge. Akatonyorerwa tsamba ikadhindwa ndiishe. Akapiwa. Makapiwei? Ndakakumbira kuna sabhuku kuti munati aro ndigutira pekuti. Sabhuku ani? Kuna sabhuku yekuchimani. Samba ndindakanyora. Chimani mani. Samba ndindakanyora.
mambo mina ndikupindure tsamba arito akanyora musanyepeka mambo tsamba ndakanyorerwa ndiri pavharanda mina ndikuze mambo choka chiri kuitika Sabu kwacho uripi? Sabu kanasipo tinomukonera ndo basa redu. mukoma wasabhuku akatosvika tichitondetsana sabhuku ndipeiwo tsamba akazototi mukoma wasabhuku mburitse mukati ndiye ndakanyorwa aripo akanyorwa aripo asi handi akanyora akanyora munhu wakanyora ende zataura mukadzi wako iwewe izwai bambo ngatisa waste time iyi nyaya iri panapa iri very simple iwewe don't force matters. My only advice to you ndechekuti dzoka hakuna chinoshamisa kuti wakadzi 2 kana 3 zviriko hazvishamisi. Dzoka ugare pasi nemukadzi wako mugadzirisane zvinhu zvamuda kuita sei zvamuda kugadzirisana ndo kana zvichidi zvigadzirise. Dzoka you have got a family to look after, you have got kids who look up to you kuti tina baba wedu and kana izvo zvaona kuti hazvichaiti chifollowa the correct procedure inoshandiswa kucustomary law kuti munhu kana akurambwa anoita sei nzira yacho inofambwa sei. Iwe usaende paforefront yekunonamba mukadzi wako because machances ekuti unokwanisa kukwadzwa they are very high because hakuna baba anovhura kuti mukwambo yako ndayakosiya chimwana chako ichi tora mwanyo tezvaro vangoramba kakutarisa chini anokutema nedemo. Saka iwo procedure yakashandisa kunoroora shandisa chii the same procedure. Asi for now siyai mukadzi ari paari newana agare ipapo iwe chigadzirisa iyo mess. Yes, wozoti dzosera kana wapedza kuti ndazoita zvakati asi zvakati zvabvumira pakati zvaramba. As long as takakutarisa kudai bambo dai mamungorisa mutare chete asina zvipomberwa taiti it's okay. But samutare 8 years matone imwe mhuri somewhere else meaning kuti mhuri makasosiyana nezvayo kare ende zvataura mukadzi wake kuti ino support kuwana kutaura kuti mudzimai wako wanyepa no izwai pindurai mubvunzo uri kutaurwa mai kune mubvunzo uri kuno ngati mai imimi mushingomuchira baba ere akadzoka na baba uri mitona penga udzoke baba wodzoka kuti mai ndauya sori yako mukadzi wangu apo yako ndi expose apo akazara nodacha ndi maunenge azotanga uzondida sei yes or no kuti hamusati maexpose muchiri kuda here imimi kuti adzii kutonge ndakagarapo for 11 years ndakamira kumumirira saka ndiri mumirira kuti auye right anyway isusu hatisi panapa dare rineri haripo kumanikidza kana kuti basa redare rineri nderekuda kubatanidza kuti mhuri dzirambe dziri chii dziri intact. Hapana munhu anouya pano tichiti munhu rambanai pano padare hatiiti izvozvo. Dare rino ukatoya unoramba mukadzi tinotokudzosa kumba. Mukadzi ukada kuuya uramba murume tokudzosa kumurume because tinoda kuti mhuri dzirambe dzakadii dzakabatana. Saka toti bambo imimi chiendai muite zvandakupei zvatati muite kana paine zvazorema you come back to this court tokubatsirai kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Hatitoda kuti mimusungike, hatitoda kuti uyasungike, hatitoda kuti mese mugare zvakadii zvakanaka. Asi my advice to you chimbomirai kuzwa magumba because pamweka life kamuri kurarama bambo pamweka life kamuri kurarama pane wari kutokadawo pane watodii handi saka chenjerai izvozvo injodzi dzeupenyu. Handi wese anokudini anokufarira nyangwe bhaibheri chaitotaura handi wese anoti mwari achapinda denga. Gara wakadziziva izvozvo. Anyway endai muite izvozvo. Thank you.